tiri kuti isusuka mudzimai basa rake ndere kunaka, kutapira ndo zvinofana kuita mudzimai. Zvimwe zvese zvatinoona zvinozoitwa nemadzimai zviya pamwe pacho ndo panonzi vanhu vangoparara nekushayiwa zivo naHosea chapter 4 verse 6. Step yemunhu wechidzimai ngaitapire. Kungodarika chete kufamba kudai, unofana kuona kuti padarika mudzimai. Kutaura, voice nemutauriro, ukaona kuti ndine voice rakazhangandira, iroro rinogadzirwa. Unofana kudzidza woziva kuti voice rangu rakadai, saka ndotaura sei kuti ritapire. Hakuna voice risingatapiri rikagona kushandiswa nemuridzi waro. Toenda even ukatanga kungoimba chete, kungotanga sonzo, wadzidzi wangu, wadzidzi wangu, iwe uri munhu wechidzimai. No. Vadzidzi vangu, neirei vadzidzi vangu. Inini unga zviri kutoramba futi, because handisi mudzimai kai. Saka mudzimai tiri kutaura kuti ngaatapire. Mapfekero ake ngazvingotapira, ngaati akatariswa apo anenge achingotapira. Izvozvo ukazwa murume anochita mudzimai wakadai wandataura, variko vane madhimoni, vane mweya yetsvina, but pa100 tinoona vaviri chete. 98% yacho munonyepa. Vanenge vanopfuura akadyiswa uya, kudzikama nekuteerera nekunzwisisa mudzimai wake nekumuda. Ndava Bhaibheri rinotaura kuti murume ngaade mudzimai wake. So ndiani angada iye Mike Tyson ye Kilimanjaro ye ungamuda? Saka Bhaibheri pariri kuti ida. Sometimes vapacho muri kuisa varume mujeri nekuti muri kumufosa kuda munhu asingadike, munhu anobaya seminzwa kunge nungu, munhu anovava, mwomufosa kuti ida. Kuti murume ade munhu wacho anoda kudiwa ngaadike, ngaaite zvinoita kuti munhu ade. Ndava chiri mwatiri